tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda. Yes. Uri kuratidza kunge uri kuda kutotanga kutaura katisati tambokuwana musoro wenyaya. Kune vateereri kwamuri, zvidzidzo zvatinoita hapana chikonzero chinogona kunyatsoita kuti utadze kunzwa zvidzidzo izvi. Zvese zvekumashure zvatakaita tiri kuzviuploada paYouTube. Kune vane application iyoyo inowanikwa pamafoni, inowanikwa pamalaptop, munogona kuwana zvidzidzo izvozvi. Vanotarisa futi paTV every Sunday nenguva dza10 kuseni. Chidzidzo chino ichi chinenge chiripo zvirongwa zvine izvi. Vanonzwa paredio nenguva dza2 p.m. masikati musi weSunday munogona zvakare kunzwa zvidzidzo zvine izvi. Kune vamwe vekuti unenge uri pabasa urida kuenda kumunda kana kuti uri kutravela pafoni chaipo, ndofunga nhare zhinji dzatanadzo unogona kutonzwa nhefenuro pafoni uchiteerera uri kumunda kwako, uri pakambani pako uchitravela uchidriver. Ngatitorei mukana wekuti tiedze kushandisa zvese zviri at our disposal kuti tinzwe zvidzidzo zvine izvi. Ndofunga ndozvandingangotaura. Zvazvichioneka pachizo pako kuti handizive kuti ndinoda kutanga nekutaura. Because kune vakawanda vanenge vachiti kunotaita dambudziko rechakati. Saka unotozomudzwa kuti aiwa kana kwaita dambudziko iri wadii kuita pafoni, wadii kushandisa radio. Vamwe vane even kumamisha kwekuti hakuna magetsi vanenge vaine masola. Saka unogona kuwana minzi idzodzo dzekuti usarasikirwe nechirongwa. No, zvakanaka. Musoro wedu wenyaya wanhasi vateereri unotiwo zvinoita here kukopa akafoira. Okay. Zvinoita here kukopa akafoira. Muda ndipindure. Right, musoro wenyaya wemufundisi. Uri kubva pamubvunzo uri kubvunzwa nevateereri. Vari kuti kudini? Vateereri vanotiwo nguva nenguva munotikurudzira kuenda kuvavakidzani vedu vanopinda chechi yeSeventh-day Adventist. Okay. Kana kuti tinobatsirwa pamibvunzo yedu nezvimwe zvatingada kunyatsonzwisisa. Asi tiri kunowana kuine dambudziko. Kwatavatenda munobvunza. Hanzi dambudziko guru ratiri kusangana naro nderekuti vanhu vacho vamuri kutende kwavarika. Tiri kunoona vasiri kuita sezvamuri kudzidzisa kuti ndozvinodiwa neBhaibheri. Saka muruda kuti mimi tiende kuvanhu vakadaro. Saka mati zvinoita here kukopa akafoira. Muteereri ari kutobvunza kuti zvinoita here kukopa munhu akafoira. Atadza uchinyatsoona kuti panapa metsi yanyora iri wrong. But munoziva kuti ipapo ndogona kubva ndambokurudzira kwete kwatiri kuti vabvunze mubvunzo chete kunhengo dzeSeventh-day Adventist, but kutokurudzira vatendi vese vanoenda kumachechi. Because patinoitisa zvidzidzo vateereri,
munhu akaita mubvunzo zviri likely kuti abvunzewo vagara vari kuita zvekunamata. Saka nekunamata kwamunoita nekumachechi kwamunoenda kuya, ngatimirirewo chokwadi chemubhaibheri. Hazvisi kungoreva maSeventh Day Adventist chete. Handiti angawo munhu anoenda kuchechi ipi, vanonzi vatendi, ngatiraramewo zvekuti tiri muno mustudio tikakurudzira vateereri kuenda kuvatendika kusanoite dambudziko. Tirarame shoko raMwari remubhaibheri. Muri right mufundisi. Yes, saka chititungamirira itinzo. Now mubvunzo iwoyo wakamboadreswa naJesu. Jesu mazuva aifamba panyika akataura zvinoenderana nemubvunzo iwoyo wekuti ko vanonamata kana vasiri kuita sezviri kurayirwa nebhaibheri. Now Jesu akapindura vanhu aitomubvunza nyaya iyoyo. Mukacherechedza muchiverenga mubhaibheri akaupindura pamwe pacho achiadresa vanoenda kuchechi vacho, sekataurira kama muri kuita. Pamwe pacho achiadresa vanga vasingaende kuchechi. Saka ndo patoda kuti titarise tinzwe Jesu achipindura mubvunzo iwoyo uri kubvunzwa nevateereri kuti tinoita sei kana tasvika pachimiro chakadaro. Handei kuna Luka 13. Alright. Luke 13 verse 23 kuenda pa29. Luke 13 verse ya 23 kuenda pa29. Right. Mumwe akati kwaari, Ishe, vachazoponeswa vashoma here? Akati kwavari, irwai kupinda nesuo rakamanikana, nekuti vazhinji ndinoti kwamuri vachatsvaka kupinda asi havangagoni. Panguva iyo kana mwene weimba asimuka azarira suo, imi mukatanga kumira kunze mukagogodza pasuo muchiti, Ishe, tizarurirei. Iye akapindura achiti kwamuri, handikuzivei imi kwamakabva. Zvino muchatanga kuti, taidya tainwa pamberi penyu, uye maidzidzisa panzira dzomumisha yedu. Asi iye uchati, ndinokuudzai handizive kwamakabva. Ibvai kwandiri imi mose vaiti vezvisakarurama. Apo pachava nekuchema nekugeda-geda kwemeno, kana muchiona Abhurahamu naIsaka naJakobho nevaprofita vese vari muushe hwaMwari, asi imi maburiswa kunze. Vachabva mabvazuva nekumavirira nokumusoro nezasi, vakagara muushe hwaMwari. Urikuona panapa Jesu ari kutaura nevanhu vaienda kuchechi. Right. Ndo vari kunzi vaitodya chirayiro. Ndanzwa vachiti taidya. Saka vanhu vaitodya chirayiro, hakusi kudya sadza kumba, because munhu wese anodya. Alright. Kudya chirayiro kuchechi. Nepari kunzi kunwako chirayiro. Chirayiro manje. Handitozvona akapadzwa anototi vaitonwa kana Jesu rakaverengwa nevarume vaya kustudio. Wokudya nekunwa chirayiro. Chipa chirayiro. Yes. Vachitoparidzirwa kuchechi. Azonaka ndo vanhu vari kuadreswa panapa naJesu. But Jesu ari kuti mukasangwarira manje. Kune vanhu vachabva kunze uko vasati vave chechi. Votosvikoenda kudenga nana Abrahama nana Isaac naJacob. Imimi musiko kudenga. Reason pastor. Andito wazvaonaka. Saka Jesu anobva achivatsanangurira manje kuti vanofanira kufamba sei pakunamata. But apa hana kutsanangura kapastor, angoti irwai kupinda nesuo rakamanikana. Very good. Kana achiti irwai kupinda nesuo rakamanikana nekufamba nenzira neti. Ari kutsinira pfungwa ya inotaurwa namupostori Paul kuna vaKorinde. Kuti pakunamata ndinotoita muviri wangu muranda. Kurwadzisa. Nekuti muviri une nharo dzawo. Zvaunoda iwo. Pamwe pacho unogona kuda zvisingadikwi neshoko raMwari. Saka unofana kutotova miri wako. Kutoudzosa ndiwo kutorwa nawo. Kumanikidza manje kupinda nepa zvoita sekuti uri kumanikidza kupinda mukanzira katete iwe uchida kufamba wakasungunuka. Manje mukadara hamusi kuita kunge muri kuteere nyaya yekunamata inenge nekakurwadziwa bedzi. Izvozvoka ndo zvazviri kutoreva kuti pane kakurwadziwa, asi chinosaka kakurwadza kacho kasarwadza ndechekuti kumberi pane chinovavarirwa nemunhu. Saka unofanira kuti Paul ari kuti zviri necessary, zvakatofanira kuti urwe upinde nepakamanika kuti zvekumanikidzira. Sorry pastor. Pamurutsanangura pane zvinoya mupfungwa mangu zvakawanda. Maybe asi muchidzidzo menyu.
kune imwe pfungwani inotenderera yekuti nengari yajesu nengari yemavanga ake kuti akatifira pagogota aive mupfumi kudenga akasweta murombo panyika kuti isusu tipfume tisununguke tichirega kutambura sezvamuruda kutaura kakudzisa kamuruda because ndikatokusiyai muchienderera mune muda kutiudzira vateereri kuti panenge panoda kakutambura uchirwadziwa handizvo here zvakatamburira jesu kuti isu tichinyatsoita joy jesu akatambudzikira kuti tiponeswe kubva muhuranda hwechitema, tirege kunoparara nekusingaperi. Ndo zvakafira Jesu, ndo rusununguko rwaakatipa. Asi anotaura pane imwe nzvimbo kuti chiuyai kwandiri imi makaneta. Anoti mutore joko rangu. Mateo 11. Right, uyai muise joko rangu. In other words, ari kuti ibvai kwamuri kunyika uko. Kana mauya kwandiri, hamusi kungosvogara makasungunuka muri padhuze neni. Muri kutosvikopinda mujoki. Na mumberi mujoki ine foro yainofanira kuteera. Saka Jesu anoti kana mauya kwandiri pane foro yamunopinda. Dzinoizwa mujoki dzinotadza bhadhiswa. Anditozvona kuti ite kwayo. Saka Jesu, kuuya kuna Jesu kutopingudzwa. Wotouya but wobopka manje kuti ufambe muforo iri mumirayiro, ndio mirayiro yaMwari. In other words, muri kuteere kuvateereri vedu chiri kudiwa naJesu kune vagara vari kuenda kuchechi. Right. Kurwa nenyama inogona kuvada kuvaitisa zvisingadiwe neshoko raMwari. Exactly. Because hazviite kuti music yawaiswerera kuteerera usati waakunamata ichikunakidza, iwe waakunamata woswerera futi iyoyo. Andinopamataka. Unofanira kutarisa upenyu hwese. Mukuteere imi nyaya yekunamata inofanira kuchinja zvese izvi pasi. Kana kuti kuenda kuchechi mongononamata 1 hour ya wosikokondinya nemaitiro. Nyaya yekuenda kuchechi inochinja chero nekagererwo kemunhu. Because pane kamwe kakugera kasina dambudziko kana muri kokoko kumaraini. But kana zvazvo kunamata uchienda pamberi paMwari. Ndosaka uchizoona munhu achiti kana akuenda kunotsvaga basa ari kuenda kuinterview kana asina jaketi unoona achikwereta. Ari kuita kuti aende ari presentable. Saka kana takuuya pamberi paMwari hatingoye takati nyangarara sezvatinenge tiri kunze uko. Kuuya pamberi paMwari kunotochinja even madyiro nemanwiro. Saka Jesu kana achiti uyai muise joko rangu, ari kuti unotobopka zvekuti pakudya unoitonzi unodya so, unodya so, unonwa so, unonwa so. Saka donzi ranete manje iyo. Urikuona kuti muda kungondivhiringira almost munhu wese. Wezi mabva kwekudya, kwekugerwa ndoziva kuti matobata wafana wangu wese. Anugona zvamurume. Hatina zita ratataura asi. Pamaenda pekupfeka, ndoziva kuti matobata madzimai akawanda mazhinji. But point yenyu ndiri kuinzwa. Muri kuti Kristu anoda kuti tifambe nenzira yakamanikana. In other words, zvimwe zvatinoda kana zvichipesana neshoko raMwari. Isuwe kuchechi ngatiite zvinodiwa naMwari. Nekuti kunyika kauko vanoti kusungunuka chaiko murume anonzi akakwana ndiye anoti mudzimai ariko kumba chikafu chiriko asi anoitawo kamwe kamai kusaidi. But kana wauya kuzonamata manje kamai kekusaidi ako hapasisina. Andozvona saka ndonzira nhete iyoyo. Vatendi vakafamba munzira nhete iyi vaya vatinenge tichiti endai kwamuri zvitaurwa naJesu, vanhu vakazouya manje vachitsvaga munhu anonamata zvinobva zvaoneka. Ono kagererwa kari right. Very good. Kapfekero kari right. Zvakapana Mateo 19 unzwe 16 to 22. Matthew chapter 19 verse 16 to 22. Tarira mumwe munhu wakauya kwaari akati, mudzidzisi wakanaka, ndingaita chinhu chakanaka chipi kuti ndive neupenyu husingaperi? Akati kwaari, unondibvunzirei pamusoro pezvakanaka? Uripo mumwe akanaka, asi kana uchida kupinda paupenyu, chengeta mirayiro. Akati kwaari, ipiko? Jesu akati, usaurayi, usaite upombwe, usaba, usapupura nhema, kudza baba vako namai vako, udewe kwako sezvaunozvida iwe. Jaya rikati kwaari, izvozvo zvose ndakazvichengeta, ndichashayiweiko? Jesu akati kwaari, kana uchida kukwana enda utengese zvose zvaunazvo, upe varombo, ugowa nepfuma kudenga, ugouya unditevere. Asi jaya rakati richinzwa shoko iri, rakaenda riine shungu, nekuti rakanga rine pfuma zhinji. Ko Mark anoti kudi achitaura nejaya rimwe chetero pachapter 10 pavhesi 21. Mark 10 vhesi ya 21. Jesu akamutarira akamuda akati kwaari, unoshayiwa chinhu chimwe chete. Enda utengese zvose zvaunazvo, upe varombo,
uye nefuma kudenga ugouya unditevere. Ruka futi ane matauriro futi akada kungofanana naiwaya. Ruka 18 pa22. Luke 18 verse 22. Right. Zvino Jesu achizvinzwa akati kwaari, unoshayiwa chinhu chimwe chete, tengesa zvose zvaunazvo, upe varombo, uye nefuma kudenga, ugouya unditevere. Na uri kuona panapa jaya iri kairi raienda kuchechi. Right. Ende pane chimwe chinhu hameno kana wazviona Caston kuti jaya iri chienda kuchechi pamitemo ine 10 raichengeta. Because paanzi usaite upombwe. Ati handina kumbopomba ini pakukura kwangu kwese. Kudza baba namai aradza kuti aikudza baba namai. Pani pandanzwa panzi Jesu akamutarira akamuda. Right. Kuradza ndofunga mubana aisanyepa wewe. Anga asinganyepe. But chitoriwo chokwadi here taura zvanhasi hatizedu nguva yekuti zvinoita here kuti uri jaya rakapfuma kudaro ndichiedza kutarisa vemazuva ano akapfuma vane tuntwawo unogona here kurarama uri jaya usingaite upongo. Izvozvo zvinogoneseka nekuti Jesu anobva ati kuvadzidzi vake vati saka kana nyaya yakadai kuponeswa kwakawo zvikanzi naJesu nevanhu zvakaoma asi naMwari zviri possible. Because anokugonesa ndimwari ndiye anokupa simba racho. Ndosaka zvinzi vese vakamugamuchira anovapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Saka munhu akazvimisira ari jaya akapfuma kuti ndoda kurarama zvinodiwa naMwari, Mwari vanomupa simba racho kuburikidza nemweya mutsvene. Pastor, munhu wechikomana ine motikari orega kuita upombwe. Izvozvo kana mweya waMwari, mweya mutsvene ndo basa rawo. Kana chinzi muchapuwa mweya mutsvene kana matendeuka mabhabhatidzwa ndiye mutungamiri. Unobva ataurwa kapana vaGaratia pawakanga mwere pachapter 5 panonzi chibereko chemweya nekuzvidzora. Handwazvona. Saka zviri possible. Saka jaya iri kairi ranga rakapfuma asi risingaite misikanzwa ende anga asingabe achiratidza kuti pfuma yake aiiwana nemaoko akachena. Asi Jesu anoti iye kuti ukwane. Kurati munhu anogona kuenda kuchechika asingabe asingaite upombwe asasina ukwana. Saka papa akanzi utengesa apa Jesu aida kuedza kuti Jesu akananga paive nedambudziko chairo remukomana. Mukomana uyu anga asina rudo because kunamata unofanira kuva nerudo kuna Mwari nekuvanhu. Handwazvona. Saka aive mupfumi. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vekuti kana makavakidzana anongopinda mumota yake vam chero mukasangana pagedhi kana good morning haiti. Ane maneba asa akukumbirewo akubire motivu yonotozwaita kuti indozvigarira pamba pangu handinetsane nevanhu vakambondona kumba kwavo dambudziko remvasaka pakadaro pastor vateereri vedu ari right pavanenge vachiti muruda kuti tiende kunobatsirwa nevanavo because zveshuwa pamweka tinoita vari fair kuvanhu vari kuchengeta mutemo asi vasina rudo kwazisane nevamwe ane nevamwe saka pakadaro shuwaka kunyange munhu akadaroka kuriko kuri kunzi kune anzaka haungeendeka pasi ende chero unoziva kuti kune vamwe vanhu vokuitika chero akapfuma mari yake ndeyake iye chero kuhama chaiko mwana wababa munini wake anodzingwa chikoro saka iye anenge achiishandisei mari. Unoziva vafana vazosoka anongotora iye nemukadzi wake netuvana twavo twiri kuenda kucrocodile farm kunoona makarwa. Mari iye vanobhadhara pagedhi yake inotenga chikafu chemakarwa. Mwana wababa munini wake achiswera nenzara. Unoziva ndo zvinodetsa. It's okay. Mira timbonzwa kambo. Alright. Toda kutera tenda tere rambai muri pachirongwa. I wandered in the shades of night till Jesus came to me, and with the sunlight of his love bid all my darkness flee. Sunlight, sunlight in my soul today. Sunlight, sunlight all along the way. Since the Savior found me, took away my sin, I have had the sunlight of his love within. While walking in the light of God, I sweet communion find. I press with holy vigor on and leave the world behind. Sunlight, sunlight
in my soul today. Sunlight, sunlight, all along the way. Since the Savior found me, took away my sin, I have had the sunlight of His love within. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi neurukuro yedu. Tokopa here vakafoira. Ndopata tichiti pastor. Tataura nyaya yejaya mupfumi. Right. Kuti aiita zvese zvekuchechi. Right. Asi achiratidza kuti haanei nevavakidzani vake varombo. Airatidza kuti haanei nevanhu. Haanei navo. Saka chipedzisai maamuchitaura pfungwa. Tatichitika munhu anoshandisa mari yaari kukomborerwa nayo naMwari. Inonoshanda zvimwe. Tata pamuenzaniso wekuti munhu anonoona makarwe. Mari yaanobhadhara achipinda pagedhi ndinotenga chikafu chemakarwe aya. Asi kumusha kuna vanhu vari kutambudzika. Habatsire. Varutodawo chikafu. Habatsire. Andozvona haana hanya nevana vatete, haana hanya nevana vamainini vake, anotoona sekunge varoda kutomudisturba. Ende kana mumaneighbors ake, saka Jesu aida kugadzirisa dambudziko remukomana kuti unoenda hako kuchechi. Pamirayiro yese right, business rako chero ukaodhitwa nengirozi, hapana parinoonekwa kuti une dambudziko. But problem ndiyo yerudo. Musati mabva ipapo. Ndeida kubvunza kuti uyu aiva akapfuma. Takanangana nevapfumi. Because matsanangurira amaite kuti anogona kunoona makarwe ungori muenzaniso. Hatisi kuti kunoona makarwe kune dambudziko. Aiwa, nipapo ndiri kupabata even vateereri vedu anoziva kuti hapana chakaipa kuona makarwe. But zvinoita sekunge zvinonzi vane mari vakawanda. Lifestyle yavo yakarerekera ikoko. Saka vapfume apa mapa example muri kuti havaende kudenga here. Ndo painzi naJesu tichaneiwerenga kumberi uko panonzi naJesu mupfumi kupinda denga zvinorerukira kangamera kupinda nepaburi redumo retsono achiri vakagedhe kaduku kanopinda nevanhu pakafenzwa muJerusarema. Anyatsona kuti chinodiwa kubhalanzisa kuti ufumi hwako uchihushandisa futi kurumbidza Mwari, asi iwe uchidyawo uchifara nemhuri yako. Kana ukakwira ndege ukaenda kuVic mukanoona nzou, asi usazonoona nzou usina kunoonawo sekuru kumusha. Saka ukangozvibhalanzisa uchidaro muchibatsira vanhu vemuraina, hapana chichaunosarira kudenga pakadaro. Ana Jobho vaive vapfumi. Saka in other words pachidzidzo chedu ichi togona kudaro tine vanhu vari kuenda kuchechi. Handitika vesangano redu kana mamasangano vakapfuma. But zviri kuomera vateereri kunobvunza ikoko kwatine tatiendai nekuti mupfumi uyu haana hanya nevavakidzani kana nehama dzake. Saka chimirai ndipagadzirise katifamba. Imimi vateereri vedu munogona kudaro muri vesangano rino kana masangano aripo muchienda kuchechi. Kuine vamwe vakuda zvekunamata. Ende isu kuno kustudio tiri kuvakurudzira kuti mubvunzwe imimi vanhu vanogona kuva muri muchimiro chejaya mupfumi. Chiitaiwo zviri kudiwa naJesu kuti vanhu vasazongoti aiwa ngaagare nemari yake. Vanhu vototadza kuwana rubatsiro rwamuinarwo neruzivo rwamuinarwo pamusoro peshoko raMwari nengari bedzi yekuti hamudi kusheya pfuma yenyu. Hatiitei zvekuti tigamuchirike pamberi paMwari. Maybe ngatifambire hapo mfundisi. Jesu achitaura pane imwe nzvimbo apa anga achitaura nevanhu vanoenda kuchechi. Rega unzwa achitaura nevagara vasiri vekuchechi. Mateo 5. Achitopindura mubvunzo mumwe chete iwoyo. Vasiri vekuchechi. Asangana navo vauyawo pachiboka pa nekuti vanhu vanenge vachinongedzera kuti zvekunamata izva hakuna. Unonzwa vanhu vachiti kudenga kure munhu waMwari kureva kuti hakusvikike, because anenge achiinzanisa vanonamata vacho ona iye achitovakunda pane zvizhinji. Chinzwa Jesu achitaura pana Mateo 5 verse 20. Matthew chapter 5 verse 20. Nokuti ndinoti kwamuri, kana kururama kwenyu kusingapfuure kwevanyori nekwevaFarise, hamungatongopinde muushe hwekudenga. Uri kuinzwa nyaya. Vanyori nevaFarise ndo vaienda kuchechi. Handitozvaona. Ndo vaitozikama unzi ava vanhu vechechi ava. But Jesu akutaura manje kuvanhu vauya vanga vasiri pavaFarisi. Anoti imimi kana mazouya kuchechi kuzonamata,
kururama kwenyu kana muchida kuponeswa muchida kuenda kudenga kunofanira kupfuura kwevanyori nekwevafarisi. Kureva kuti vanyori nevafariseka vane kakururama kari mavari, asi ikako akavapasise kuenda kudenga. Imaki yakafoira kana vakumakirwa zvekuenda kudenga. Saka iwoaikwanada kufoirisa vanhu vese vari kuenda kuchechi. Kana ndiri kunzwa musheka muri kuita kunge zvinonzi timu rese riri kuenda kuchechi ezvinoka hongu riri kuenda, but maki yachoka haisati yanyatsoita. Munotsanangurai futi mbichana. Havasi vese aiwa variko vari kutoenda kudenga, but Jesu ari kuda kugadzirisa vamwe, because kuna vamwe vanobva vati kana vekuchechi vachidai so saka isa hatichatomboenda. Jesu arida kutoburitsa pachena kuti vekuchechi mukaona vachidaro vane maka havo yati but haikwane kuti vaende kudenga. Right. Saka imimi pfuurai ivavo muponeswe. Saka kuuya uchitoswika overtake. Chinzwa unzwe zvaari kutaura manje. Pamunenge muchiti endai kune vavakidzani venyu munobvunza. Inzwa Jesu kuti anoti kudii pana Mateo 23 pavhesi ya 1 kuenda pa3. Matthew chapter 23 verse ya 1 to 3. Usati waverenga ka nyaya iri kutaurwa naJesu pana Mateo 5 inyaya yekuchengeta mutemo waMwari. Kubva pavhesi ya 17 kuenda ku19 ndakanzwa achiti musafungo ndakayoparadza murayiro ende vaichengeta murayiro wanyori nevafarisi, but voita zvimwe zvavaikundikana. Saka Jesu ari kuti kana muchinamata ka tendai asi chengetai mitemo yaMwari. Pakararamiro kenyu kachengetero kenyu kemitemo. Ndabata vhesi ramamata. Saka kuvanhu vanenge vachiti pavanenge vachitaura zvekunamata pakaita kunge mumwe munhu arida kunyatsotsanangura zvinodiwa, unonzwawo kuti ndochifarise manje chaurida kuita ichocho. Iro vhesi riri kutoti tipfuure vafarisi. Hakusi kuti here ari kutomboita kunge vafarise kunyange asati asvika chipimo atori nana ari murodhi. Chifarise ka chakanaka pamapoints avaigona. Chinoipa pakunyengera. Utsotsi. Kana ukanamata uchigona zvimwe zvawagona izvo zviri correct. Asi pane zvimwe ukatadza, kutadza uku ndokuri wrong. Saka munhu kana achiti chifarise zvinoenderana nekuti ari kureva zvipi. Kazhinji vanenge vachireva zviri kugonekwa neiyeye. Because kana metsi ikagonekwa nemunhu wawakawenga hazviri kuti inobva yaita wrong. Because kazhinji panonzwa uchinzi ndochifarise ka vari kureva kuti munhu uyu ka anoda kutikurudzira zvaari kugona zviri mushoko raMwari, asi zviri kuita kunge zvakaoma. Chinzwa kuti Jesu anoti kudii manje ipapo. Pana Mateo 23 pavhesi 1 kuenda pa3. Mateo 23 verse 1 to 3. Zvino Jesu akataura kuvazhinji navadzidzi vake akati, vanyori nevafarisi vagere pachigaro chaMozisi. Saka zvose zvavanokuudzai muzviite nekuzvichengeta, asi musatevere mabasa avo, nekuti vanotaura asi havaite. Uri kunzwa panapa? Hanzi vanyori nevafarisi maticha akatumwa kwamuri naMwari. Endai kwavari munodzidziswa. Asi mukaongorora kararamiro kavo manje ivo havararame zviro zvavari kuticha. Ndo pane problem yavo. But methods dzavari kuticha ndizvo dziri correct. Saka panapa ka pari kuti Kukopa here Akafoira pane dzaagona ka rega kutsanangurira. Because munhu anogona kuwana 30 out of 100 ka 30% kufoira, asi agona number 1 ne2. Tiri kuti isusu munhu akawana 30% asi agona number 1 ne2 yausinganyatsonzwisisa iwo, rega akutsanangurire number 1 ne2 yacho woedhera pane dzimwe 8 dzauri kugona wozomupfuura iye asi akudzidzisa number 1 ne2. Exactly. Wozomuovateka manje. Haifanane here maybe pamwe muenzaniso wangu unogona kurasika wekuti vhesi rataverenga rekuti kuna ticha anenge achiticha vanhu zvebiology achitsanangura zvakaipira hutsi mumapapu nefodya zvainokanganisa otonyatsa kutsanangura biology yese, but mapabreak anenge abata mutsanga wacho achiputa. Pari kunzi mwana wechikoro anodiya iwe unofanira kuziva kuti fodya inokanganisa mapapu zvatichwa mukirasi, asi zviri kuitwa naticha pabreak usateedzere izvo. Iye mupurisa akaba zviri kunzi vanhu vemuraini vanogara achienda kunobayira tomboti mupurisa aba. Mupurisa anofanira kuchengetedza mutemo, but kana aba zviri wrong asi kuti tikagoenda nekupi kana mapurisa achiba aiwa saka zviri kutichwa zviri right.
mwana waticha akafoira hausi kureva kuti saka isusu vedu ndo vamwe vangagoita sei. Dai kuti tikupedzera chidzidza apa munoziva ndaiti chikuateerera vanga wabvunza mubvunzo wekuti zvinoita here kukopa akafoira. Please pametsi dzakagonekwa naakafoira endai munokopa. Right. Endai munotichwa. Endai munotichwa zvechiwa ndo mabudiro ari kuita chidzidzo. Exactly. Saka endai kuvavakidzani venyu mudzidziswe zvavanonzwisisa. Right. Asi pakurarama moita zvinodiwa naMwari. Okay. Mosiyana nekararamiro kavo kariro. Maybe rega tinzwe pana Mateo 19. Mateo 19. Pa 23 kuenda pa 29 inoti kudii? 23 kusvika pa 29. Right. Tamboiverenga kei? Taverenga kwekutanga kwacho. All right. Mateo 19 verse 23 to 29. Jesu akati kuvadzidzi vake, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvinoremera mufumi kupinda mushe hwekudenga. Ndinoti kwamurizve, kamera ingarerukirwa kupinda pauri redumo, kumupfumi kupinda mushe hwaMwari. Vadzidzi vakati vachizvinzwa, vakakahadzika kwazvo vakati, ndiani angagoponeswa? Jesu ndokuvatarira akati kwavari, kuvanhu izvi hazvibviri, asi kuna Mwari zvose zvinobvira. Zvino Petro akapindura akati kwavari, tarirai isu takasiya zvose tikakuteverai, tichagopiweiko? Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, imi makanditevera pakuberekwa kutsva, kana mwanakomana womunhu achizogara paushe hwokubwinya kwake. Imiwo muchagara pazvigaro zvine 12, muchitonga marudzi ane 12 evaIsraeri. Mumwe nemumwe akasiya dzimba, kana vanun'una, kana hanzvadzi, kana baba, kana mai, kana mukadzi, kana vana, kana minda, nekuda kwezita rangu, uchapiwa zvine 100, akagara nhaka yeupenyu husingaperi. Saka uri kuona panapa, Yes. Jesu ari kuburitsa pachena kuti kupfuma hachizi chitema. Ipfungwa yari kunyatsisa pachena. Chakakosha kawanirwo kaitwa pfuma yacho. 1. Iwane uchitya Mwari. Right. Saka zviri possible kupfuma uchinamata. Kutoita mupfumi ane zvinhu zvake, uchitofadza Mwari, uchitoenda kudenga. Uchida Mwari nevanhu. Uchishandisa pfuma yako kurumbidza Mwari. Ndo zviri kutaurwa panapa. Ushandisa pfuma yacho zvakanaka. Because ari kuti muupenyu hunouka unogona kuwana zvakapetwa ka100. Kana zvinhu zvakapetwa ka100 kurava kuti kuzadza matura unenge uine zvakawanda. Asi wotonamata pakupedzisira wowana eternal life. But tinoita sei nevanhu vekuti kana zvinhu zvake zviri kufamba past, kana kuti aita mari dzake kana pfuma, anohwanda nezita raMwari kuti anyime vamwe. Unogona kunzwa munhu anenge akakura achitambura, ameno zvaazoita akaruka zvinhu zvaaita, unonzwa iti Mwari ari kudenga uyu, Mwari uyu, Mwari ari kudenga kauyu. Ukanzwa achidaroka, haasi kuti ndaakufara nevamweba, anenge ari kuedza kureva kuti maindisekaka, onai ndaanazvo, chitaurai tinzwe. Pfungwa yacho iri yekuti muri kuona here ndinazvo, kwete ndoda kukupai. Ende pane pachiwandwa nekunzi uyu ari kudenga uyu, uyu ari kudenga uyu. Saka muri kuti kudipa, muri kuti pfuma ngaiwanikwe nenzira yakanaka. Right. Yoshandiswawo zvinofadza Mwari. Right, navanhu. Nevanhu handiti ini ndofunga ndomanzwira ndiri kukuita. Very good. Saka kune vanonamata manje, Mwari haarambidzi kufuma. Ipapo ndapabata. Mapabataka. Asi anokurudzira kuti wafuma rumbidza Mwari nefuma yako. Kuitira kuti vanhu vauye vati kuvari fair. Vanhu vagoti Mwari akanaka, zvakaitirwa nemurume uyu, zvakaitirwa namai ava, vanhu ngavadaro. Handiti mazonaka. Plus kune kumwe kufuma, kusiri kufuma materiali kwekuve nezvunhu. Asi kokuti pamoyo munhu anenge achiti ndakakwana, kune dambudziko kunzwisisa kwakadaro. Kune vamwe vanhu kune vanhu vasingakorektiki. Chaakabata ndicho haumutsukunuri zvekuti chero kugena anoenda akaruma muromo. Handozvona. Because akadzidziswa anoti pandiri ndipo, asi chiri kumudariso. Mababa ndifungisa mumwe muteerera akambondichaira nhare. Achidzidza akachinzwa zvakanaka. Munoziva kuti akangotanga nekuti pandakati halo, zvikanzi
manje ndinoenda kuchechi kwakati saka ndakabva ndapirirwa manje kuti ari kurehera kuti chidzidzo ichi chatoramba chashaya mukana maari nengari yekuti ari kuti ndakakwana kare angotanga nekuti manje ndoenda kuchechi kwakati kainofundisa saka ndakabva ndatopirirwa saka kapfungwa ikako upfumiwo wakanzwisisiro unotadzisa vanhu kupinda paukama naMwari. Andosona munhu anongoda kuti kana anzwa kuti okay ndozviri kudiwa naMwari izvo wochizvininipisa Mwari ndibetsere ndizviite. Andosona saka pakunamata chiri kutsvakwa naMwari kunemi vanenge vauya vagara vasiri vemuchechi kana wauya kuzonamata teedzera zviri kutaurwa nebhaibheri teedzera zviri kutichwa nevari kuticha vacho asi kana warwara pora zvisingasvotisi Mwari. Because vari pamwe kana akarwara anozouya achingoti ndakaitirwa nyasha utano hwakadzoswa naMwari iye Mwari achiedze. Because kana ukanodzoka utano ukadzoka uri pang'anga usanyebe kuti wadzoswa naMwari. Mwari angokubvumira kurarama. Handiti wapabataka. Kuna vamwe vanhu vanoti ari kuenda kucheche kana waakuroora chirega kusvotesa Mwari. Andazvona karoorero kako ngakakudze Mwari. Ndo zviri kungotaurwa izvo kuti kana mauya manjeka chikunda evafarisi pamataura kuti usasvotese Mwari. Sorry, pane mumwe wandaitaura naye achitaura ndikati ko zvaita sei zvikanzi zvandandasangana nazvo ndozvezvambondimisa kuuya kuchechi. Ndikati zvikanzi ndinenda sangana nezvakaoma. Saka munozva kuti chaimumisa chii inyaya yembereko. Zvidzidzo izvi anotozviziva kuti musaende uko kusvotesa Mwari. Unonzwa aitoti apane zvandaenda mbosangana nazvo zvairema. Saka ndakazoti zvakabatsirika unzwa asati hazvo ndichadzoka. Saka pane vanhu vanotonyadzozva kuti Mwari haadi but vanoshinga kumusvotesa especially paarea yamataura yeurwere nenyaya dzevana nemuchato ukaita ngwanetsa. Vanongonyadzozva kuti uku bhaibheri haridi tiri kuenda kuna Satani asi vanoenda bedzi kuti urwere upore. Saka kana uina neighbor anoita izvozvo because kune mamwe maneighbor anoenda zvishuwa kun'anga iro bhaibheri ichiramba ugonyatsoona kuti magariro avari kuita nemhuri yake handiwo anorayirwa nebhaibheri. Bhaibheri riri kuti panapa Jesu ari kuti zviri possible kuti uina neighbor akadaro iwewe unzwe zviri kudzidziswa naneighbor iyeye paari kuverevedza achienda hake kun'anga nowaprofita orega kukopa. Handiti wazvona maybe zvinoda kuti timbonzwa kambo tigoya tienda mberi. Rambai muri pachirongwa vateereri. Kuti waremerwa nechitema bvumira Jesu mumoyo. Kuti uchida upenyu hutsva bvumira Jesu mumoyo. Kwapera kupokana nasi usamurambe chizarura musiwo. Bvumira Jesu moyo. Kana uchidisa kuchenurwa bvumira Jesu mumoyo. Aripo matsime ekusambwa bvumira Jesu mumoyo. Kwapera kupokana nasi usamurambe chizarura musiwo. Bvumira Jesu moyo. Uchida kuimba newatsvene bvumira Jesu mumoyo. Oda kupinda mune zororo bvumira Jesu mumoyo. Kwapera kupokana handichamurambizve ndazara
Jesu apinda moyo. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Tokopa here akafoira? Toda kutenda vateereri. Mukukurukura kwataita tichishandisa bhaibheri, Jesu achipindura nyaya iyoyo ari kuti kuanza dzinogonekwa nevanhu vasiri kuzorarama zvinodiwa naMwari handei tinodzidza kwavari vatirairire zvinoreva shoko raMwari. Imimi vacho vari kuziva zvinoreva shoko raMwari, irwai mupinde nesuo rakamanikana, murarame zvinodiwa naMwari, kuti zita raMwari risazvidzwe nevanhu varuda kuuya kuna Mwari. Nekuti ticharamba tichitovakurudzira kuti vauye kwamuri imi vagara vari vekutenda, kuitira kuti munhu wese asvike pakuziva Mwari. Ngatifambe mfundisi. Paunga itaura wandirangaridza vaRoma 2. Paul anoti amaona here kuti zita raMwari rinoshorwa pakati pevahedheni nekuda kwemaitiro enyu. Imimi munodzidzisa kuti musabe, imi munozobirei? Munodzidzisa kuti usaite upombwe, munozoitirei upombwe wacho? Saka Mwari anenge anotorayira kune vanonamata, asi kurayira kwake kana achitsiura vanonamata haasi kuti imimi vasati vatanga kunamata kana kuti vasati vanzwisa zvimwe zvinhu chiregai kuenda kwavari, hatiendei kwavari, regerai tinzwe. But ipapoka hatisi kungoreva vateereri vanonamata kareka, tikutorevo tiri tu muno mustudio. Exactly. Hazvizoitawo zveshuwa mufundisi kuti munhu ari kutiteerera vhiki nevhiki, handiti achiona paTV achishandisa moto wake wefoni achiteerera, ozosangana nesu tisiri kurarama zvatiri kutaura. Ndo chaizvo zviri kutsanangurwa muchidzidzo, kuti isusu vacho vari kuita zveshoko, ngatirwei tipinde nesuo rakamanikana. Mwari vatigonese, vatikundise, ende zviri possible ndokutaura kuri kuita Jesu. Alright, pastor. Rega tinzwe mabasa 8 pavhesi ya26 kuenda pa31. Acts of the Apostles chapter 8 verse 26 to 31. Zvino mutumwa washe akataura naFiripo akati, simuka uende zasi kunzira inobva Jerusarema ichiburukira Gaza, iyo nyika irenje. Akasimuka akaenda. Zvino kwakanga kuno murume weEtiopia, muranda mukuru kwazvo waKandesi, mambokadzi weEtiopia, waichengeta pfuma yake yose. Wakanga uya Jerusarema kuzonamata. Wakanga achidzoka, agere mungoro yake achirava muprofita Isaya. Mweya akati kuna Firipo, swedera urambire pangoro iyo. Firipo akamhanyirako, akamunzwa achirava muprofita Isaya akati, unonzwisisa zvaunorava here? Iye akati, ndingagona seiko kana mumwe asingandidudziri? Akakumbira zvikuru kuna Firipo kuti akwire agare naye. Panapa tiri kutaurirwa nemurume uyu angari government official. Nguva iyoyo mufundisi, ndakamboverenga nhoroondo dzanaEtiopia dzeAfrica kare. Nguva iyoyo Ethiopia yaive isiri maonekerwa airi kuita nhasi. Kana wataura zvekuti Ethiopia waiteta ngo wataura zvekuti Africa yese. Handiti zvekuti ndosaka vanhu vatema mubhebheri achinzi mutopia. Ndizvozvo chaizvo ndofunga ndekunana Ezekiel here kunoti mutopia rinenge richireva vanhu vekuAfrica. Zvekuti murume uyu wandaverenga uyu handizoti muda kuzotsanangura kuti anga asiri munhu muduku pastor. Uri right. Dai muri kutaura kwanhasi tingati aive minister wefinance weAfrica. Hatinoda kuti weEthiopia chete, because Ethiopia ngwaika ndo yaitomirira Africa. Ndo yaimirira Africa. Anga asiri munhu muduku uyu. Saka patondishamisa pastor kuti aibva kuchechi, ari munhu mukuru kudaro. Wandikomendera iwe ipapo ndapaverenga hangu. Watotaura unoziva wataura pachikuru nhasi wataura pachikuru aiwa. Unoziva kuti ari munhu mukuru kudaro. Kureva kuti kana munhu ukaporomotwa pabasa, uri mukuru wekambani, kunyangwe kambani yako ichiita zvinogara zvakadaro, kana ukave mutungamiriri munharaunda, chero uine chigaro muhurumende, Mwari anotitarisira kumunamata. Wataura pabuda shoko guru ipapapa. But munoziva kuti chima
vazhinji vedu vanoita zvemari uyo aive wezvemari mari nepfuma vazhinji vanoita zvemari munoziva ndanzwanzi hanzi aiverenga bhaibheri vazhinji vanoita zvemari manje havaverenge bhaibheri ende unoona kuti chimwe vanoverenga manewspaper mabhuku eeconomics nekuteerera vachinzwa kuti zveupfumi zviri kudonha zvakadii nekukwirira havana nguva yezvizvibhaibheri anenge achitsvaga twese twakangodaro uye handichamizoe saka ndati ipapo imbonditsanangurirai murume uyu murume wega zviri kutobuda pachena izvi hazvidi kuwedzerwa izvi zvakatokwana anga ari munhu mukuru asi aive nenguva yaMwari muupenyu hwake. Unoziva kuti aibva kupi? Hanzi kuJerusarema. kuJerusarema anga asina kuenda kunohodha kana kufambira umwe musangano wokugadzira zveikonomi. Anga atoenda kunonamata kucheche. Na ukatarisa distance iri pakati peEthiopia neJerusarema. Pakakura. Mitunhu mikuru. Iye zvino panokwirwa ndege ipo. Asi vachifamba nengoro. Kurati kufambira cheche aikoshesa kunamata murume ndofungwa iri kubuda saka isusu ateereri muri kuteerera vanhu vakakura vakadaro muupenyu anogona kutokumbira ofu yekucheche exactly because vazhinji vakadaro munoziva kuti patinoita kuti okumana imboyeka timboita zvekunamata tese wakabatikana anenge aita kuti manje ndakabatikana ipapo ndiri out nebasa ndiri out nebasa saka chinondinetsa ndechekuti vane maposition ari high ekuti even akakumbira kuti madetsi aya handipo ndiri kuenda kucheche hakuna anomurambidza ndiye anotosainira vamwe maofu but iye haana kana paanoita ofu yekuenda kunonama asi unoziva chinoshamisa vanhu vakadaro akashayikwa kumusangana achiti ndiri out nebasa anoenda kuhoride kukariba zvekunokwira bhoti saka hakuzi kushaya time chaiko kungoshaya hanya Mwari but muranda wakandasa ari kuti pamuenzaniso wakanaka wherever we are zvisinei nestatus yedu ngatipei Mwari nguva muupenyu hwedu. Ko apa pastor zviri possible ndanzwanzi Philip ataurwa pamwe handina unyanyodzidza asi ndofunga ainguva vamwe vevadzidzi vaJesu kana kuti madhikoni wecheche nguva iyoyo ataurwa uyu haasi munhu here anyanya kuderera status tichienzanisa neaminister saka imwe pfungwa inotobuda kandeye kuti zvinhu zvaMwari ndezvekuti pamwe Mwari anogona kutuma munhu akaderera asina mota seyauinayo kana imba seyauinayo iye wokudzidzisa otokudzidzisa zvichazoita kuti unakirwe pano pasi neufumi ugonofara futi mune umwe ufumi usingaerengeke kudenga. Chete ndambokubvunza mumashure pastor vateereri pfungwa yandaida kuvabvunza mufundisi ndeyekuti is it possible kuti une status iri pamusoro but wona kuti pane zviri kudzidziswa nevarume kustudio munhu ari padhuze waunoziva wauri kunzi akubatsire anyanya kuderera stereki nepfungwa yaverengwa yamusi kuona here vateereri kuti pane pari kukurudzirwa kunzi zvisinei nepfuma yako kana status yako muupenyu enda umubvunza akubatsire ugogara zvakanaka panyika pamwe chete neumambo hunouya. Zviri possible zvinogoneka izvozvo but imwe pfungwa imwe munongedzo unobuda pamurume uyu uri kuona kuti ari dedicated ari committed zvakadaro pakunamata zvekusatomboshota kumusangano ane zvimwe zvaanga asinganzwisise mubhaibheri kureva kuti munhu unogona kuperera pane zvechechi usingashote kumisangano zvese zvinodiwa uchiita pakunzwisisa kwako asi paine zvimwe zvichakasaririra ndosaka paanonzi muri kunzwisira kuti ndotoda mumwe anodudzira pastor mandipa kamwe kamaridzo izvozvi pamuri kutsanangura kudai so kungoti hatiparidzeni tinoza ndeke pamatsanangura ndabva ndatofunga kuti inini neni kusanganisira vari kutipa masaisai kuti zvisvike kuvanhu hatizi here tine tatotumwa saFiripo kune vamwe uri right ipapo kuti wakumana kuna vanhu vari serious nekunamata but vari kuita musiya padiki pane pamwe parida kugadzirisa exactly because ndinotofunga kuti muchimiro chanhasika tikutoita kunge Firipi inini nemi so kubatanidzira nevese vari kubatsira kuti chirongwa chisvike kuvanhu ipapo ipfungwa ndopfungwa chaiyo inoda kuti muteereri wese azvikoshese nekuti ukaverenga vhesi 38 na 39 yechapter yawaverenga 38 na 39 yamabasa 8 iri kuti
akarayira kuti ngoro imire, vakaburukira vose mumvura. Iye Firipo nemuranda akamubhabhatidza. Zvino akati achibuda mumvura, mweya washe ukabvisa Firipo. Muranda akasazomuonazve nekuti wakafamba rwendo rwake achifara. Urikuona kuti murume uyu aibva kunonamata. Asi akatozonosvika kumusha abhabhatidzwa. Kureva kuti kushingaira kwese kwaita nekuperera kwese uko anga asati abhabhatidzwa. Ndosaka Mwari vakamutumira Firipo. Waizwa kuti pane chakashora. Ndosaka paunga uchitsanangura kuti chirongwa chino chesekend coming anogona kuva Firipo ari kutumwa naMwari kuvanhu kana kuti iweweka une shungu dzekunamata. Asi pangosara rubhabhatidzo rwokunyudzwa kamwe chete mumvura zhinji. Iwewe pasara kuti uchengete sabata remusi wechinomwe wevhiki. Iwewe pasara kuti ugadzirise karorero kauri kuda kuita. Iwewe pangosara chete pfuma yako inobva kuna Mwari. Dzosera chegumi kuna Mwari. Mumwe anenge achikurudzwa kunzi ida hama dzako. Very good. Mumwe achinzwa uri right but hausi kuona kapfekero nekadyiro. Umwe achinzi chiregera zvekuenda kun'anga izvo. Saka ndokawiro kanoita Mwari muupenyu hwevatete. Anenge atarisa dorondo. Zvinonoziva zvinoita vamweka. Vamwe vanozoti kana madzidza vanozwa kuti chechi inei ndo yandakasiyiwa ndiri naarume wangu. Zvobva zvoshaya basa. Andozvaona. Mwari anyatsoona kushingaira kwako kwese, makore yako ese, wakaroorwa uri bandara, une makore zvino wagumaura, urimo muchechi uri kungoshingaira. Mwari onyatsoona kuti pangosara ndepapo bedzi. Titumire chirongwa titumire Firipo. Chouya chirongwa checho kuti panapa murume wangu paakafa akandisiya ndiri panapa. Yeti kune dzimwe shirikadzi dzakatama dzikaenda kuminda mirefu. Haana kuramba akagara achiti pane makuva evarume. Akasiya nekuti aitsvaga ndimo. Pati munhu kuti asiye agoita zviri kudiwa naMwari kuti aende kudenga. But mukoma ndikakutora isa Firipi waiye zvinezvi sezvataverenga apa. But kune vamwe kavekuti vanenge vachiti give roads. Takadzidza naiwe. Unoziva kuti kuna anongorambira medzi izvozvo. Muri pana takadzidza naiwe. Izvozvo zvatokwana. Izvo zvinoitika. Zvakuti panopera program chaanongota ndecho ndakadzidza naye kamufano. Zvotopera. But haana chaanoita. Ndinozva. Iye Jesu akakurira paNazareti. Zvoti kunotori nevamwe vanhu vaitoonana navo paNazareti. Ndiye akandivezera chituru ichi because aishanda mukapendiri shopu yaJoseph. Ndiye akandivezera chituru chandakagara ichi. But hazvina kubvisa umwari hwake ndaaveza chituru. Vateereri, nguva yedu iri kufamba but chimwe chandaona pari kutsanangura mufundisi ndechekuti programu inei kutaura chokwadi. Masaisai paari kusvika kwamuri paredhiyo, vanoenda paYouTube, vanotarisa patelevision. Kutaura chokwadi itori imwe nzira yatumwa naMwari kwamuri vatendi kuti tinyatsosvika chiyero chiri kudiwa naMwari. Jesu akuuya tiponeseke. Vamwe vedu tagara tiri kutonamata but changosarira kubhabhatidzwa sezvinoreva Bhaibheri. Mwari ngaatibatsire vateereri. Fambai pastor tipese. Mateo 19:17 inoti kuti ibetere. Mateo 19 verse 17. Right. Akati kwaari, unondibvunzirei pamusoro pezvakanaka? Uripo mumwe akanaka, asi kana uchida kupinda paupenyu, chengeta mirayiro. Ko verse 26 yacho. Verse 26. Jesu ndokuvatarira akati kwavari, kuvanhu izvi hazvibviri, asi kuna Mwari zvose zvinobvira. Saka pane pfungwa iri kutsimbidzirwa naJesu kune vagara vachienda kuchechi. Nevane shungu dzekuti vanamate. Ari kuti iye chinhu chakakosha kana watenda, chengetai mitemo yaMwari. Ende anobva atsinira achiti zviri possible vanhu vanogona kuona sezvakaoma. Unozwa vanhu vakuita kune tumwe tumatsumo tunofemerwa naSatani. Unozwa vaita hanzi zvakaoma sekunamata. Zvakaoma sekunamata. Andozva vanhu varida kubva vaita sekuti kunamata hakuzi possible. Chitonge chinhu chakaoma. Chisingasvikirike. Yeti kune zvimwe zvinhu zvakatooma betera zveupenyu hunoga zvakakunda kunamata. But satamboenda kumitemo yaMwari nekunyorwa kwayo. Ndoda kungotaura zvinoraramika pasi. Zvinoita here kusiya doro? Wane let's say 20 years uchinwa. Unoziva kuti
because ka area ikakoka ukasangana vanhu vakawanda musafungoti vanonwa doro vazhinji havadi program vanototeerera zvokuti ukatosangana nevamwe zvidhakwa nevamwe vanotoputa fodya unotoona achikukwazisa nechibhakera kudai makambozvito achikukwazisa nechibhakera kudai unotozoita munondikomborera kumana shoko rinoita haiwa mamuri sei kuchechi vanenge vaita nelanguage inoenderana nekaupenyu kavari kuita but unotozonzwa kuti kumana mungono zvakatibata izvi zvaanenge aiti zvakatibataka ifodya pamwe nekudhakwa nedoro. Unoziva kuti inini mubvunzo wangu uri kuti ndaudzwa kuti zviripo zvinobvira naMwari kutoreva here nyaya dzakaita sefodya doro kusiya nyaya dzevakadzi. Inini ndoda kutaura kurwirwa kwandakaitwa naMwari Caston. Taurai pastor. Panyaya yedoro inini ndakarwirwa naMwari. Handauberekwa ndinamata sezvamakaita. Amen. Panyaya yefodya ndakasunungurwa naMwari. Ende kubva musi wandabhabhatidzwa muna July 1985. Utsi hwefodya. Ndetinacho munotori naro July 1985. Utsi hwefodya ndehwekutokanganiswa nevamwe vanenge vachiputa pandopfuura napo. Hapaisina here havi chikara chavanotaura chiya kuti ndikudzwa chikara unoona munhu akusheka ruoko kudai. Musi wandakabhabhatidzwa naPastor Giwa ndotorangarira Pastor Giwa vakafa vezvino vakataura kuti vakomana pandiri kubhabhatidzai namatai ukumbire chimwe chinhu kuna Mwari chaunoda kuti akuitire. Mvura mamakupinda musimba raMwari riri kukuperekedzai. Unoziva ndogara chitoti dai ndakangokumbira zvakawanda because chinhu chandakakumbira vachindibhabhatidza ndati Mwari ndokukumbira kuti kana ndabuda muno ndisafe ndakamwa doro, ndisafe ndakaputa fodya, ende zveshuwawo unoziva kuti pavhiki randabhabhatidzwa iroroka mangwana acho Sande ndandine mafriends anga asingaende kuchechi vakatouya vachinditora semazovesa tikatoenda kwamatanda kujei kuya wokuchitungwiza kwamatanda kujei takatoswera tese tiri kubhawa asi musingano asi kana vakutenga raundi ravo ndichitenga fanda chitenga fanda mbo ndandisina shamwari kuchechi asi ndandangobhabhatidzwa. Pakazoperera 3 months vakavasisa nditore asi ndakaona vanenge vakuzviona kuti tasiyana givewa chinja. Vateereri toda kutenda naMwari zvinobvira hatiuyei tichengete mitemo yaMwari tibhabhatidzwe. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri. Saka semazuva ese kwamugere ikoko kune shamwari dzenyu maneighbors hama vanopinda sangano rema7th Day Adventist kana paine pamwe pamunoda kubatsirwa tinoramba tichikukurudzirai endai kwavari nemibvunzo yenyu. Ivo vanoziva kwekuenda nevanoziva mabatsiriro avanofanira kuti vakuitei. Tirambe tichisangana muchirongwa chinechi tigosangana muchikamu chinoteera. Kana maona zvekuenda kuhama kuvakidzane zvichiti nonoke mogona kutifonera kana kutumira mibvunzo yenyu paWhatsApp maSMS panhamba istorai nhamba idzi 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamirwe tungamirwe semana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamirwe apo ndasvika nyanza Chisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga